muri Zimbabwe aiwa tazonyasa kuona kuti nyika yeZimbabwe inoda president wavo, inoda Nelson Chamisa. Muri Zimbabwe vanyasa kuzvipuruva aiwa nokuti tangoona kuti vaNelson Chamisa vachingopinda musupermarket iri masvingo. Aiwa muri Zimbabwe tavatana kuti supermarket yakabva yaita kuzara nevanhu vainya kumasecurity epadoor nematea operator vakabva vatobva ndotanga kutounganira aiwa president wavo. Muri Zimbabwe tanga tiri chishamiso ichi. Sara muendera mberi muvhidhiyo iri rada kuratidzai ndokuridza kuti bva wasubscribe like wotira on the bell icon. Rambochona maupdates anokupa pano paZVAITWA live. Sezvamuri kuona pavhidhiyo iro muri yeZimbabwe saka muri Zimbabwe doti mutudze kuti munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa taona vaNelson Chamisa aiwa chimudhara chaicho tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi, pamusoro pechiitiko chakaitika ichi. Pinda mucomment section medu musangana nawo kusubscribe kulike totira on the bell icon. Tambochera maupdates andokupa pano paZVAITWA live.